kwakanake ndamhanyiswa naAllen. Anda udzoti usaende kwana Allen tine mari yake panapa ndiye ari kuita everyday saka wangu sangana naye hai panobaka fire chaiyo ashi ko Brugo raita sei Mati icho chicho iBrugo iwe ndiri kubvunza chiri paBrugo apo chicho ini mazuva ndangoda kuzviitira zvinhu zvangu ndakanyarara ndichada kutaura nevanhu. Iwe mbudzi yatira kuzviitira wetere ndokwauda kuzviitira saka mamuchida kundiitira weti yacho. akafauna chawakaona kumana